Madokachere mabuja akanaka tauya nhau dzanyasi musomu wechishanu zuwa rochigumi nombiri mwedzi uno waNdira tiri pakutanda kwegore kureketa kwanyasi ipapa bato roCCC wari kurimirira musarudzo dziri kuuya wari kutoreketa kuti aiwa wari kuenderera mberi nokutsvaga kwawo rutsigiro muwanhu wachitenderera nokubvongodza nzvimbo dzese kuti wakone kugoboya chiri nani pari kuuya sarudzo dzomusi zuwa rochitatu mumwedzi uri kuteerayu. Ipapa wanhu wese wakatoringira kuti waone kuti zvichaburika sei, nokutoti wanhu wari kuti aiwa tikuda kubenhutsa wanhu wedu, wamwewo wari kuti aiwa tinenge tichiona kunoita tsvimbo nodohwe. Wanhu wazhinji kazhinji wanoramba kuenda kovhota pokare nokuti wanoona sezvisingabatsire kuti wayaramba wachienda kovhota. Takai tigoona kuti zvichachinja chere munguva yatiri kubata iyi. Apa kukanzuru yeguta reHarare nyasi kwapotsa kwaita manyongori chaiwo, nokutoti kwaita mumwe kanzura Blessing Duma agotsigirana naJacobo kuti wade kubisa iye Jacobo mafume pachigaro chache. Wendo huno tati tazviona barikai tigoona kuti zvinenge zvimbotekaira sei, ticharamba takaringa tichizokunyepai kuti zvii zvinenge zvichiitika. Bato roCCC rasimbirira kuchema kwaro ipapa panyaya yaburika kuti Zimbabwe inyika iri kunyika dziri pasi pasi mukuchengetedza kodzero dzowanhu. Ipapa wagotoreketa kuti kwai Zimbabwe yabatiwa kuti iri panhamba yechizana nemakumi 53 153 pachirungu panyika dzinosvika 165 165 pachirungu. Unobva waita kuona kuti tichiri kureidi heno kuti zvichapera zvakaita sei. Ipapa waburitsa nyaya pokare yokuti Jobo Sikara ndiye mumwe wanhu ari kuramba achitsitsirirwa kodzero dzache zvokutoti palibe ari kuziva kuti zvichatekaira sei. Tikai tione kuti zvazviri kudari kureketekaku zvichachinja chere kana kuti zvicharamba zvakadando. Tinenge takaringa tichikunyepai. hwoZesa wagoreketayo kutoti goti ngwirai tsitsi gotirekererai wendo huno zvanyasi paizvezvi magetsi ari kuboyeka kutengeka padandemutande rehwamwe wese wari kundotenga magetsi wari kutenga paZesa basi zvokutoti nyasi wamwe wanotodzimiwa wakaita aiwa manyongori chaiwo. Asi rekai tigoramba hedu takaringa kuti wanozvipedza sei izvozvo, nokutoti zviri kuramba zviratidza kunetsa. Ekokeshi One Wallet wese wanotengesa padandemutande paribe ari kukona kutengesa magetsi zvakaita kunyangariwa. Wakanyora bvunzo dzo-A-level dzogore rapfuura kwai zvakaburika zvakamakiwa zvaburika manje kuti wakapasa chere kana kuti wakafoira. Ticharamba takaringa ipapa kuti zvinenge zvichitekaira sei, asi wari kureketawo wagoti aiwa wendo huno wakapasa wakawanda kudarika wakafoira, nokuti wakapasawo kwaizvezvi wazvikamu 25 kubva muzana 95% pachirungu. Rekai tigoramba takaringa wakareketa hwoZim kuti kwai wapwere wakanyora bvunzo wanosvika zviuru 34 nomazana 439 34,437 pachirungu. Tikai tigoramba takaringa kuti zvinenge zvipera sei. Wamunangarwa nyasi nohurumende yawo wachimbidza kubva kureketa kwevanhu wagoita panyaya yemabhunya pwere aye tagokunyepai. Kureketa kwanyasi kwaisiwa kamutemo kochimbi kochipiri kogore rino SI number 2 of 2024 pachirungu kari kureketa iko kuti wese anorara nomunhu ari pasi pemakore 17 apara mhosva anokona kusungiwa zvokuisiwa mujere kwemakore 10 chaiwo. Tikai tione kuti izvozvi zvawareketazvi zvichabatsira chere kuti wapwere wachengeteke. Pokare dai wari wamwe watoita kuchimbidza kuita kuti mutemo chaiwo unosunga vanhu zvakanaka zvakazara usiriwo chimbi unokasika waperayu unge waisiwa. Tikai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Wamwe wabasa wehurumende wari kufara kureketa kuno nokutoti mari yawo yagonzi wachapuwa iya yoCovid allowance kwai iri kuramba ichienderera mberi, asi hwendo huno zvakareketiwa naMuturi zviya kuti inenge yato mari iri kunzi mari inotambira munhu yemazana 3 yandopuwa vanhu vese. Paribe ari kuziva kuti zvayapuwa vanhu vese
wachazosiyanisiwa chere kuti wane makore noanokafunda zvakanyanya wagopuwe mari iri pamusoro kana kuti zvichandoenda iri yakandofanana kureketa kuno paribari kuzviziva kuti zvirikumbotekera sei. Tikai tigoramba hedu takaringa kuona apawo mari yomunyika iri kuramba ichigwa kureketa kuno. Sondo rino wabva wanyazobvuma kuti aiwa yagwa idi zvokutoti ukaringa nopainge iri gore rapfuura yagwa nosvika mumakumi mapfumbamwe kubva muzana 90% pachirungu. Unobva watoita kuona kuti tiribe kwatiri kuenda. Ipapa ndo zviri kutoratidza kuti wakundikana wakuruwa. Ipapa ukaringa matengeserwo airi kuita pamusika usiri wehurumende unobva waona kuti paribe kana mari, paribe kana chinhu. Asi rekai tirambe takaringa kuti zvinenge zvipera sei zvokutoti izvezvi makwirira ari kuita zvinhu pamari yawo iyi zvawakaburitsa zviya kuti mhuri iri kuda mamiliyoni 3 anozviuru mazana 6 $3.6 million dollars pachirungu. Pachiripe kana chiri kusenza ipapo takutoverenga kuti atoo mamiliyoni 4 zvichienda mberi. Pakaita kunyangara chaiko. Heno mabi angu kuti zvichapera rini izvozvi. Kumwe kuratidza kuti mari yawo iyi iri bari kuida iri mberi kuzvairikisha zvairi kusenza zvisvinu kureketa kuno. Zvikoro zvofundo yepamusoro zvakaita mapolytechnic zviri kuvhuwa izvezvi wari kudaba kutambira iyo mabhondi yawo ya. Unobva waita kuona kuti zvese wagoreketa kuti zvikoro zvino hazvasungiwa nokudidi manyepo wakutosimba ipapo zvikoro kuti tikuda mari yekuAmerica basi paribe munhu akubhadhara mari yomunyika. Iwo wakuru hurumende wari kuti mari dzomunyika ngaitambiwe. Inotambiwa nani yogosenzesiwa nani? Pana achaida mari iyoyo paribe. Wari kuzvionera wega kuti zviri kutoramba zvita manyongori kunyangara chaiko kunge usu hwechirombo. Tikai tione kuti zvinenge zvipera sei. America yagoreketa iyo kuburikidza nomumwe mukuru wayo pamuzinda wayo kuti aiwa zviri kuitika muZimbabwe zviri kuita kuti ukama hwedu hurambe hwakaita kunyangaraitsa. Paizvezvi takundoita kunge nyoka nomunhu zvikandolingana kwakudzomana zvikandolingana kwakukoborana. Heno mabi angu kuti zvichanhadzirika chere izvozvi. Asi iwo wakuru wehurumendeo waribe kana chashungu dzokuti zvinhadzirisa kuti zviite zvisvinu. Tikai hedu tirambe takaringa tichiona kuti zvinenge zvimboenda kupi. Ipapa pakaita kunyangara chaiko. Wanomiririra muZimbabwe kunyika UAE kuAbu Dhabi kwaizvezvi wagoreketayo kutoti aiwa tavhura kamuka hofisi kuDubai. Wanokona kuenda kuDubai kobatsirwa ikweyo endai. Aiwa tikuti makorokoto waigo wakatononoka kakuvhura kondo kuri kuenda goridhe redu zvakabuditsiwa mugold mafia zviya. Tikai tione kuti wanenge wachimbotekaidza sei nyaya dzacho ipapo. Tinenge takandoringa chikunyepa uku mapurisa okumasvingo kureketa kwanyasi kwaiwagoburika kuti wakabirwa nowanhu ana gororo mbavha dzakapakata dzinosvika 4 wari pakuvhara mugwagwa maroad block pachirungu. Ndipo munotoona kuti matsotsi acho akutoita zvaanoda chaizvo. Madiri aJoργina rekai tione. Ipapa kwai matsotsi akazoenda kogwarasha mumwe munhu mubodzi anga anyumwa kuti pano ndinenge ndabatiwa panapa nomatsotsi watakudza wari 1 bva watomupfura bhati zii ndokutopfa kwaaita. Tikai tione kuti wachaibata chere mbavhadzi kana kuti zvinenge zvichienderana nokupi. Ticharamba takaringa hedu. Tikachiringadzirikitika pasi rese nyasi magweta onyika yoIsraeri anga aripo pakupa saiti yawo ronyaya yakaendesiwa kudare noSouth Africa. Wabatiwa nowanhu kunyangwe nepadande mutande chaipo kuti munyepere wangu wari kuita unoita kunyadzisa. Izvezvi rekai tirambe tichiona kuti zvichapera sei. Wodareri kuti wachachinja maitiro chere wachigweta mutongo unoita kuti zvinhu zviite zvisvinu. Ticharamba takaringa. Wamhondo wagoti South Africa dai yaita bauro kuchimbidza kunadzirisa zvinhu kuitira kuti muAfrica muno zviwaitewo zvibodzi zvopa pokare. Tikai tigoramba takaringa hedu kuti zvinenge zvipera sei. Kumarawi izvezvi kwaitika zvinoita kuhwadza. Hurumende iri kurambidza izvezvi kuti kuuye chibahwe kana koroni zviribe kugayiwa kupinda munyika. Saka izvezvi wari kubatsira wanhu nochokudya United Nations watoreketa kuti watozotanda kuenda nyika yoTanzania noUganda kuti wakone kubatsira izvezvi kugaya chibahwe kugaya koroni kuti wauye wape wanhu munyika.
unobva waita kupere hwaidi. Rekai tirambe takauringa kuti zvinonge zvichiendeperera papi, asi wachakwera vanokona kudyiwa musarudzo dziri kuteera. Nyika yeBurundi iri kurwadziwa fani nokuti nyika yeRwanda iri kupa wapandukiwa vari munyika yeBurundi zvombo nomari. Ipapo wabva watopedzera wati aiwa takumbopfika zambuko redu kuti tiribe ukama. Rekai tione kuti zvinonge zvichipera nokupi ipapa. Asi hwakagwamba wakaramba wachidari, Burundi ichapedzera yabatana noDRC mukuramba wachiita izvozvi wogotanda kurwisana chaiko kusvino. Unobva waita kundoona zvakareketiwa nayawe zviri kuitika kwaina Jesu mukangwa hondo dzaakuitika nohondo kufungirana kohondo, moziva kuti ndamumhera kubenuka. Aidi munhu ngaanadzirire chipatapata chaicho karikiriki kunadzirisa kuti zvinhu zviite zvisvino. Kunyika yeLibya izvezvi wari kuratidzira ikweyo kuti wari kuda kuti zvinhu zvichinje. Wakutoimbisa kuti tichapfika kunopambiwa iyo mafuta odzimotika pokare nomweya unotengesiwa uya. Toda kutoti nadzirise ipapa nokuti zviri kuramba zvichinyangara. Rekai tigona kuti zvinenge zvichiperera papi chaipo. Ticharamba takaringa hedu kwazvinenge zvichiitika tigokunyepai. Apa papa womaroma ari kurwadziwa izvezvi nokutoti wana fatawo munyika dzomuAfrica wagoburika kwese kwese, wari kuramba kuti zvaakareketa kuti waropafadze ngochani zvienderere mberi. Unobva watoita kuona kuti paribe chisvino. Heno mabi angu kuti hondo huno zvichaperera kupi izvozvi, tinenge takandoringa kuti zvinenge zvichina nokupi. Apa nyika yeCape Verde kwai yafadza munyika dzomuAfrica ikagonzi aiwa ichiribe chirwere chorumhungwe chomararia. Tikuti makorokoto wabi edu wari kuita tusvinu ndokugona kawo zvinodiwa chaizvo kuti nyika ipfumbure. Munyaya yegumisira ipapa kwai India yakawaka zambuko bhiriji rakarepa makiromita 20 rakatenziwa kuti Mumbai Trans Harbour Link. Wabi edu ndokuti wanoita tusvinu. Kwedu tinoisa bhiriji risingakwanika kachikochikari kupesana. Wari kuisa bhiriji rakarepa makiromita 20 21 kilometers bridge. Obva waziva kuti aiwa ndokuti nyika iri kupfumbura uku. Rekai tione kuti wakwedu wachazofungawo chere kuita zvakaita kudandini. Asi aiwa mabuja kwanyasi musochishanho. Rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.